Madoko naMhanduwe tauya nadzo dzanyasi zuva rochisere mumwedzi uno Kakunguru. Ipapa nhau yokusainiwa kwecab 3 naMhanduwe yaita kuvhundutsa vanhu. EFF yazopa mureketo wayo ipapa ikatoti zviri kuitiwa naMhanduwe aiwaba zvisvinuba dai wasiyana nazvo zvinoita kuderedza masimba avanhu zvavari kuita zvii. Regai tione kuti zvinoperera kupi zvinoterekewa chere paribe paye. Regai tirambe zvedu takaringa. Apa kwaimapata anopikisa ari kuronga kuti agende kudare rebumbiro romutemo constitutional court pachirungu kuti wazoona kuti zvingachinjiwa chere zvakaitiwa naMhanduwe. Regai tione kuti zvinoperera kupi, kuti magweta ari kunoramba achindoti aiwa yati yapera bai regai tione peno wano plan tinenge tichinyepana. Kwai kuno mumwe musoja Mhanduwe akasiya basa kuchiuto Major General Richard Riondo. Aiwa kwai anga nomakore 40 apfa mweya wache uzorore murugare. Pokare kwai kuno mumwe anonzi Kenere Dickson Mulilo anga ari kumasvingo ku 4.1 brigade kwai agowa pokare aiwa kari kuwapedza aiwa kasvino. Regai tione kuti zvinoperera kupi ipapo. Zuva ramangwana wekwedu Mabuja wanhadzita manji kuti waMhanduwe wasvike ikweyo wari kuya koparura iyo nyaya yemajirimono iya. Regai tione kuti zvinoperera kupi. Tichange tichinyepana zvinizere zvinenge zvaburika ipapo kana kuti vanenge vari kureketa kuti kudini tinenge tichizonyepana. Pokare kwai waMhanduwe wari kuronga kuti waonane naiye mambo wemazuru misuzuru iko kumapopoma kuVictoria Falls. Kwai kuri kurongiwa kamusangano kokuti vanhu varekete nyaya dzinochokuita nenyaya dzerusarura gandadzi dzochikarabha dzozenophobia. Regai tione kuti zvinosvika kupi. Tinenge tichindonyepana pazvinenge zvakiitika. Takaringana naiyo nyaya yevanhu vari kudzingiwa muSouth Africa. Vanhu vaakubvunzana kuti ko makambani akuita bau rokumhanya kuti tino mabasa vari kubva South Africa uyai mutisenzere mabasa yanga aripi nguva yesei vanhu tichitambura kusaya mabasa. Zviri kureketa chere kuti kwakuriba vanhu vano mapepa anokwanisa kupinda mumabasa iwayo kana kuti pana ari kuita kubata vanhu husu. Heno Mhanduwe regai tione kuti zviri kunge zvichitekera sei. Ticharamba takaringa hedu tichizonyepana ipapo pamberi pano. Meya weguta roHarare Jacobo Mafume agototi isusu kanzuru toda kutenga mabhazi anosvika 200 omari ichabva kumakambani akazvimira egani. Saka kana tatenga mabhazi iwayo 200 kureketa kuti kwai ipapa imimi wasingade kutekera nomotika dzoruzhinji muchigara mugwagwa musingatekaire nokuti motika dzinenge dzawanditsa mugwagwa undori mubodziwo. Kwai gotosiya henyu motika dzenyu Mhanduwe. Regai tirambe takazviringa kuti zvinosvika kupi izvozvo. Kuno mumwe muZimbabwe anonzi ndodhana mukanyisi Chuma ari kunzi akatiza kuUK kwaanga ari kunzi ndiye anenge akaponda mhuri yache mudzimai nowabvana wache wairi kwakuuya hache kuZimbabwe. Akutsvakiwa izvezvi. Apa Ezra Chisa Sibanda agotoreketa kuti aiwa takatambwa kuti akaoneka kuruvhevhe. Wari kuruvhevhe itaika basa iro rokutsvaka munhu uyu mutinyepe kuti ari papi chaipo asungiwe anyepane nomapurisa okuBritain kuti nyaya yachenjei. Tinenge tichinyepana zvedu kana pano zvinenge zvazoburika ipapo. Kambani yeZimbabwe kwai yavhura manji izvezvi kuti itande kuisa vanhu vanoda kuenda Britain wachienda kuLondon nokubenuka iri pekumira kwai madhora 450. Aiwa kwai ipapa wachatanda zuva rochi24 mumwedzi uno. Regai titi makorokoto ipapo. Nhambera dzinozosvika pakundomwa nyangwe dzadoka nobenzi. Regai tione kuti zvinosvika kupi. Charamba takazviringa hedu wakasadzingiwa pokare. Apa izvezvi fast jet
noEtihad dzabvumirana kuti dzofana pota dzipanana vanhu, kunyanya wanenge wari paEtihad wakukona kupinda mufast jet wachienda kumapopoma, wachienda kubulawayo, wachienda kupi. Aiwa, tikati makorokoto itai tione zvinosvika kupi izvozvo. Tinoramba tichiringa tichiti zvakanaka hanga zviende mberi. IMF watovhundutsa vanhu vari kureketa kuti aiwa, tiri kubenuka kuZimbabwe kosenza nehurumende yeZimbabwe kuti tione kuti zvinotekaira sei zvatiri kuda kuti zviite. Tiri kuvatenda kwai tiri kutenda Zimbabwe nenyaya yavo yekutekaidza nyaya yozigi zvisvinu. Usaya kuti kutekaidza zigi zvisvinu ndokupi? Iro zigi tiri kuramba ichindopirindiwa Mhanduwe. Apa iwo IMF ukawambwa wachireketa zvokuti tinoda mari inoramba ichindopirindiwa, unofunga kuti wari kureketa zvisvinu. Kuno rekai tione hedu kwainoperera nyaya yacho. Kambani yoTransvaal Africa yagoti imi kwaitaida kunyudziwa noPPC kuda kuti paivhura tisingakone kuzowaka nokudii kana kudii. Imi pari kuziva chokwadi inomanyepo apa nokutoti pakutoita kukuwana kaano matope. Rekai tione zvedu kuti hainyepa mbani koka kwai chinoshura aiwa chinoteka tsaba chinoita kunanaira chaiko. Rekai tione zvedu kwainoperera. World Bank wagoti kwai Zimbabwe inyika iri pasi ponyika dziri pakati nopakati. Wakomana rekai tione kuti patinosvika 2030 tinenge chiri ipapa chere kana kuti zvinenge zvachinja. Apa World Food Program wari kunzi wagopa michina inosvika zviuru zvomari kuAmerica 40 chaiwo $70,000 pachirungu kuti zvibatsiridze mukuvhenekiwa kwechokudya chese kuti zviite kuti chokudya chevanhu chinge chakanaka, chinge chiri chakanaka, chinge chiendawo kune vanhu zvakanaka. Aiwa, tinozvitenda izvozvo, tinozvitenda. Dai zvatoramba zvichienderera mberi. Ipapa kureketa kuno pai kuhange kwabikiwa magetsi churu chibodzi nomakumi mashanu anoshanu 1055 megawatts pachirungu kukariba mamiliyoni makumi mashanu anomakumi mairi mazana mashanu anomakumi mairi 520 pachirungu. Wakazvimira gani kwai zuva ishoma saka wari kundoisa magetsi makumi matatu anomanomwe omamiliyoni omawati pabodzipo wese wangu wari kugaya churu chibodzi nomazana matanhatu anogumi nombiri 1612 pachirungu. Tikati makorokoto zvakadandozvo. Ipapa pokare dhiziri kwairaderedza mutengo rakutengiwa $1 nomasendi makumi masere anonomwe. Apa peturu kwai $1 nomasendi makumi mapfumbamwe anonhatu. Rekai tione kuti zviri kumbotekaira sei. Iyo yakaisiwa mutonzimbe inotoramba ichindodhura Mhanduwe. Aiwa, tatitazviona baizo. Rekai tione zvedu kuti zvinenge zvitekera sei. Apa toringa dziri kuitika pasi rese. Kureketa kuno kwai kuno vamwe wochikarabha worusarura ganda muSouth Africa wakutoti aiwa vanhu vakabva kure iwawo wakandogara kudzimba dzavo pakapera mwedzi wapfuura basi asi wakabenhuka pokare kusenzera makambani anga ambowadzinga. Imi nomutekaire wekuita vanhu iwoyo. Rekai tione zvedu kuti vanosvika kupi. Ipapa vamwe wavo wakutochema kutoti basa riri rinorwadza, basa riri razodini, kamari kacho kashoma. Chinga makati munozvikuona, itai tione. Ichi chedu kwakundoringa kuti munoperera kupi. Anonzi Brian Mohotsi kwai ipapa pamahwani manje kureketa kuno abuditsiwa pavhidhiyo Mhanduwe achipfura motika yache kuti zviite kunge ndiye apfuriwa nevanhu. Rekai tione kuti vanoperera kupi. Asi ukaona wabatiwa zvakadari Mhanduwe, aiwa chibva wabweka hako wotosimudza maoko kuti aiwa ndasarenda, ndichazvikuona baini zvokuramba tichipikisa zvo. Bhangi rokuTanzania rakanzi ragotenga matani makumi mairi anosere 28 tons pachirungu dzogoridhe mwedzi 14 yapfuura. Wakomana wari kuita kukumba. Aiwa, wari kuzvikona hawo. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Apa kwai Starlink inoisiwa mumandege dzaana chivhayo dzidzi. Mhanduwe kwai iri kubhadhawa zviuru makumi mairi zvomari yekuAmerica pamwedzi. Aiwa, unoita tusvinu.
rekai tione chete ndana nyamarika wanenge wainadzo wacho tinoramba zvedu takandolinga apa ipapa. Iran yagototi homusi tapfikapo kare warume inopera chere hondo iyi heno. Apa Trump angari ndiye atanda kwaiya inini zviri kuitika kuIran aiwa tichazvidaba zvairi kuita zviri tichazvidaba taakutoti Iran hondo taakusimudzirapo kare. Aya warume kotadza kuti mbwirawo tsitsi isusu wanhu takuwara kaano nyaya yepeturu iri kukwirai. Apa Spain iri kunzi yatukiona yeTrump akati vanosenzeka nawoba kuNATO ndo wanhu varibekana basa. Mhanduwe warume mukuru uyu pamukamwa pachepa idi heno tikaiti rambe takaringa. Pai kuAston Villa Academy kwasainiwa mufana anokona kutambira nyika yeZimbabwe anonzi Jaden Gatwaitaya. Rekai tione kuti anoikona chere nyaya yacho kana kuti achasiyiwapo kare nozifa. Tinenge tichiramba tichiringa zvedu. Chiri kunetsa vafana iwawawa wanenge wakufanira kuti watore passport yokuZimbabwe nekuti waribe kuzvarirwawo Zimbabwe. Saka mutemo wonyika unoti iwo kana aribe kuzvarirwa muZimbabwe anobvumirwa kuita mapasipoti mairi onyika mbiri. Rekai tione kuti wanenge wachizviita sei. Tinoramba takaringa zvedu. Wakurobhora rokuIjipiti wagoti tikuhwadziwa fani zvatakaitiwa wakomana waiita zvokuridza pembe iwo nozuro yuyu kurohwa pakazvimba kuno. Rekai tione kuti FIFA wane chavachareketa chere asi mudiro vari kuita kuti Messi awine chiro chichi. Mhanduwe idiwi. Rekai tione zvedu kuti zvinombopera nekupi chaiko. Kwanyasi uno tagumira pano mabuja ndiri wenyu Mhanduwe Wenhau.